Hi guys, welcome back to your channel. Thomas Mapfumo has sent a message to His Excellency as well as kumhuri yeZimbabwe. Hey, vagari vemuZimbabwe, nhamo zvakare, nhamo hadziperi. Hey, takambokuudzai tikakutaurirai kuti ah, mukangoenda henyu kumaelections muchinosarudza wamunoda hazviitike muZimbabwe, ende mazvionera pamunhu sefodya. Vanhu vamuri kudhira navo ava havasi vanhu vevanhu, kwete. Izvozvi so zvatiri kutaura kudai, tinonzwa kuti vakakundwa, vakakundwa zvikuru, asi vakaenda vakanogara musangano wavo vachiziva kuti vakundwa, ndobva vacreata maresults avo avakacreata, vakapa Priscilla Chigumba kuti ndo maresults atoda kuti uburise ava. Aye kukundwa kwavayo akaraswa. Chamisa anonzi akakundwa, iye asina kukundwa. Toda kukuudzai kuti ah, nyaya iyi inyaya yakakura. Muri kuramba muchingotenderera panzvimbo imwe chete 43 years muchitongwa neudzvinyiriri pasina chamunoita. Tinogara tichikutaurirai kuti vana ava vaende kutodemonstrata, kubuda mudzimba makawanda muchiti aiwa, zvakwana, enough is enough. Mukasadaro hapana chinobuda, mufunge. Ende mukada kugara mudzimba muchiti ah, kuchauya vamwe vachakudunurai, muri kutamba nenguva. Nyaya iyi ino inyaya yenyu imi, kana tomboti inyaya yedu isisu tese, asi mukasabuda mudzimba hamufe makasununguka. Ndoda kukutaurirai zvikuru, budai mudzimba mudemonstrate, mutaurire munhu uyu kuti aiwa, ZANU naMnangagwa ngavaende. Vanhu vakaipisisa zvikuru. Umbavha hwakanyanyisa muZANU. 15 billion yakabiwa, hapana chamakataura. Kukauya gold mafia, hapana chamakataura, makaramba muri mudzimba. Muri kuzviona sei zvinhu zvakadai izvi? Hatisi kuda kutaura zvakawanda, kwete. Hey, mungamudzwa chitaurwa zviChamisa is a small boy, is a small boy pakuriga ka, ndopaari small ka. Asi small boy panyaya yenyika, aiwa, ari small boy pakuriga. Akaedza zvaanoedza Chamisa, takamunzwa achitaura kumarally, anokutaurirai chaizvo chaizvo kuvakwa kunoitwa nyika, asi tinoona vamwe venyu vachipembera kunopemberera vanhu vari veudzvinyiri, vanhu vasingazive kutungamirira nyika, vanoda kuti vanhu vashupike, vana vasaende kuzvikoro, mabasa ashayikwe. Ndo vanhu vamuri kuti nanga nanga navo ivavo. Ndati ndikutaurire, handina mashoko akawanda, kwete. Mukasabuda mudzimba hamumbofa makasununguka. Chombo vanhu imimi, vanhu ndo ndimi chombo chikuru. Hakuna chombo chinokunda vanhu, ende hondo nevanhu haiwinike. Mnangagwa ari kuzvinyepera, hambofa akahwina hondo iyi, haihwine hondo iyi nevanhu. Mnangagwa, iwe Mnangagwa wakura iwe. Ini ndiri pano, inini Mukanya ndiri pano. Mukanya, ndakurawo sewe, unofanirwa kufunga. Nzwira tsitsi vana vari kushupika, nzwira tsitsi ruzhinji rwevanhu vari kushupika. Mnangagwa, ibva pachigaro, ndapota hangu. Mnangagwa, enda, ibva pachigaro kuti nyika irarame. Bvisai Mnangagwa neZANU kuti nyika isununguke. Bvisai Mnangagwa neZANU. Mnangagwa ane nyaya dzakawandisisa, nyaya dzekurepa, nyaya dzekuba gold, umbimbindoga. Mnangagwa ari kubira nyika and ari kushungurudza vanhu. Handifunge kuti zvinofamba mungaramba muchiteerera vanhu. Muchiteedzera vanhu veZanu vachikunyeperai nguva dzese kuti hatichagadzirisa zvinhu. Vanozvigadzirisa kupi iyo nyika yaita zvayaita izvi? Nyika yaenda kumawere, hamuchaidzosa kwete. Bvisai Zanu PF, budai mudzimba kuti musununguke. Ndatenda hangu.